Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update randinodzoka naro pano nguva nenguva. Nyaya yandinayo muzuva ranhasi inyaya yakaitika kunyanga. Ko chii chakamboitika kunyanga? A 47-year-old married nurse akauraya girlfriend yake nembezo achipomera mhosva yekuchita. Mushure maizvozvo ndokunozvisungirira. Joseph Mandiyamba uyo aiva nurse paNyanga District Hospital akauraya girlfriend yake Privilege Garufu mushure mekunge adiscover kuti girlfriend yake Privilege yaimuchita nemumwe murume waakaudzwa kuti vaiva sekuru vake asi chiri chikomba. Mushure mekunge Privilege aintroduce chikomba chake kuna Joseph, akabva ashevedza chikomba chake kuti ange achigara nacho mumba yake iyo yaakanga avakirwa naJoseph. Zvakaitwa naPrivilege zvakarwadza Joseph kusvika pekupedzisira, izvo zvakazoita kuti ange achizomutema nembezo pamhanza. Joseph aona kuti auraya girlfriend yake akabva aenda kunozvisungirira mugadheni riri pedyo nepamba peneighbor yake. Vaviri ava vasati varwisana, izvo zvakaita kuti vange vachizofa. Joseph anonzi iye akatombosvika panguva yekuda kunozviurayira pamba paPrivilege sezvo aiti Privilege akamuzadza HIV. Zvose izvi ndizvo zvimwe zvakarwadza Joseph Mandiyamba kuti munhu angandidaro ini ndakamuvakisira imba, pamusoro pazvo ondizadza chirwere cheshuramatongo. So ladies and gentlemen, I'm going to play you video reneighbor ya Joseph Mandiyamba na Privilege Garufu ichitaura zvakaitika. Ndaibva kunodaidza hanzvadzi yacho ndandoti ndidhigiri ndapfuura nepamba pacho. Zvandakapfuura nepamba pacho ndobva ndati mama wari kueresvikanzi havapo, ndobva ndapfuura vandaenda panext door vandadaidzwa nevamwe sekuru zvikanzi kugadheni kuna Shepherd vazvisungirira. Saka zvandakanzwa mashoko aya ndakabva ndati ndinotaurirawo Privi mashoko acho. Ndobva ndasvika pamba paPrivi vandamudaidza Privi hana kudaira Privi hana kudaira. Ndobva ndati kune mwana wacho daidza mama, ndine mashoko andoda kuvataurira ndanzwa nekuti kumagadheni kwedu kwaonekwa munhu azvisungirira. Saka mwana abva apinda vadaidza mama hapana, mama hapana. Mwana vafugura mama vati maiguru mama vatemwa nedemwa vatofa, asi munhu amutema Mandiyamba. Ini ndobva ndasvikawo ipapo, ndobva ndangono mama vai vatemwa, kademo kari pahuma, kambezo kakakatoyura kese pahuma pavo. Saka inini uku ndandiri kuchema Shepherd angaronzi azvisungirira, Shepherd bvukutwa uku ndiri abva panapo. Apa ndiri kusvikawo ndiri kusanganisa nawo nouyo atofawo. Saka patatiri kuchema Shepherd uyo anga Shepherd naPrivi, Shepherd vatangomuona arubva kubasa. Zvaanga arubva kubasa vanobva kuti saka azvisungirira ndiani, anofanira kunge ari Mandiyamba. Ndobva tangoenda vatasvika vataona Mandiyamba, Mandiyamba anga azvisungirira kumagadheni. Privi atotemwa asina kupfeka, akangotemwa pahuma apa. Privi pano hatimbomuziva ngezvechihuri, avo vakutobatanidza kunga vari kuona matandarire vaiita pabottle store, upenyu asingamudoro asi achitendera kuonana naPrivi. Tiri ipapo mune imwe nyaya, inyaya iri kutyisa kwazvo, nyaya yaita kuti mhuri yeZimbabwe inge ichibatira hana mumaoko. Zviri kunzi izvo premises belong to Kuda Tagwirei, John Mangunja, Tinoda Machakaire and Wicknell Chivayo were firebombed last night by unknown men. The men used cars which were set on fire after being drenched in petrol. Pamusoro paizvozvo zviri kunzi kune masoja anosvika iwo 6 eZimbabwe National Army akadisappear nema-AK-47 during training. So ndoda kukusiyai makateerera nyoka yemabhunu achitaura iye achiti vanhu ava varida kundifuremera nyaya. Signal yatotanga so.
So ladies and gentlemen, nandidi kunge ndichiwanza kutaura zvakawanda, ndoda kuti mungozvinzwira nyaya iyi. So ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Musakanganwa kusubscribe, kulike nekushare. More updates are coming. Right, mukasei comrades. Mangwanana ano toda kutenda Mwari zvikuru nekutipa upenyu hwokurarama mwakare mazuva. Mwari ngaakudzwe zvikuru. Vamutamba vari kufambisa nyaya dzavo vachiti ini ndine zvandakaita ndakazotora mari mahumbwe emhando yepamusoro iwayo. Handina munhu andakatorera mari. Vazosvika pakuda kundisilenza kuti ndinyarare nyaya dzekubvisa Mnangagwa nenyaya dzedemonstration vakati vanditsvagire mhosva. Hano, I'm not going to be shaken in nonsense dzakapusa kudaro. And hapana chiri kudzoka kumashure. Let it be clear. Hapana chiri kudzoka kumashure. Tiri kuzopinda mumastreet handimazvizvi saka ende Mnangagwa ari kuzoenda. Hapana chiri kudzoka kumashure. Handimazvizvi. Kuratidza kupererwa ikoko kuenda kunogadzira nyaya dzefake. We are not going to be moved nenyaya nenonsense dzakapusa kudaro. Handimazvinzwisisa. Kupererwa kwemhando yepamusoro izvozvi ndichitaura kudai so. Kufamu yaMangudya kugarage, famu yaMangudya kuservice station yake yeMutare Road iyo. Handimazvinzwisisa. yeMutare Road unana Goromonzuku yabhombwa izvo zviri kunganduma moto izvo zvini chitaura kudai so handimazvinzwisisa. Office yeStarling yakare yechigananda ichi handimazvinzwisisa ka iri kuNewlands uko handimanzwa yeStarling yechigananda chikuru yachivhayo yabhombwa izvo yabhombwa iri kunganduma moto handimanzwa yabhombwa usiku handimanzwa. Office yakuda tagwirei yekuNewlands yabhombwa ndichitaura futi kudai handimazvinzwisisa ka. Service station ratagwirei DA akatora kamagaraji aya kungoginya mvura vachiita zvakara zvekubamarizva yabombwa iri kuGrenara. Endai munotarisa nzvimbo dzandiri kutaura idzodzo handimazvinzwisisa. Hapana chatisiri kuziva handimanzwa. And let it be clear kuti ayo masigns chete handimanzwa ka. Mamwe akawanda akutobombwa rikainatsobuda pachena vageza vakakutaurirai wani vakataura kuti hapana chiri kuzodzoka kumashure mune saini yamuchaona mune zvamuchaona. Ezvi zvatotanga handimanzwa. Tichatanga ari kubombwa iwaika. Vapedza kubomba kwacho vachauya kuzokubata izvigananda. Wait, hamuna chamati maona handimazvinzwisisa. Iwe waiganza kaiwe uchiti zvanzi maofisi angu anochengetwa nemasoja. Masoja anochengeta maofisi ako ndapiko? Indawo uchinyepera nyika zvisina nebasa rese zviri very legendary kudaro iwewe. Hamuna chamati maona. Musi wa31 munhu wese mumastreet handimazvinzwisisa ka. Kana pana ari kuti nyoka yemabhuna anonyepa. Nzvimbo dzandataura idzo endai muzvionere kwabombwa handimanzwa ka kwabombwa. Hapana pandakabvira ndataura zvinhu zvisina kuitika ini ndikutotaura izvozvi ndichitogumisidza handimazvinzwisisa. Ende patakatanga struggle iyi taizviziva kuti kana takatanga struggle iyi tichatsvagirwa mhosva. Vachada kutanga kuenda kunotsvaga pano votaura zvino but nothing handimazvinzwisisa. Hapana chiri kuzofa chakachinja ende hatisi kumbofa takadzoka kumashure handimazvinzwisisa. Musi wa31 munhu wese mumastreet musatyisidzirwe. Kana vakanyora tutsamba twavo itiko twanonyora hatubatsire handimazvinzwisisa. Hatuna zvatinobatsira. Uri kunganduma moto izvezvi handimanzwa. Ya zvigananda muri pama1 ezvi muri tori pama1 mabhomba muchanatsa aona mati maaona here. Aiwa muchaona emhando nemhando netype inge vageza vakakutaurira vano kuti chachaiwa vakakutaurirai. Kuri kunganduma moto kwabhombwa kwese kwandiri kutaura nezvako izvozvo zamuspeak endai munozvionera handimazvinzwa. Saka vana veZimbabwe musadzoke kumashure handimanzwa. Hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure. Vamwe tikuona kuti vanenge vakurasa hope vachifungira kuti hanzi vakati vachinyeperwa zvavanenge vachinyeperwa. Zvatiri kutaurira izvi ndizvo chokwadi. Munhu wese mumastreet handimanzwa. Musi wa31 Mnangagwa is gone.